Vedare tinokuchingamidza izve kare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Hei, regedzai vange vachiti nherera inoguma kufara musi unovigwa amai vayo. This is what happened to me and all of my siblings. Mukoma nashi mushure mekunge vabereki vedu vose vashayika vavigwa. Takabva tazotorwa nevamwe vatete. Vatete vedu ava vanogara kuborodol, but ikozvinozvi yavachembera vatete. It's just that ivo vanongochengetedzwa nezvinhu zvavo, but you can see kuti aiwa kukura vakura vatete vedu ava. Saka vatete vakabva vazotitora vachiita sekunge vainge vachitinzwira tsitsi, nesuwo takatofara mukoma tichitanga kufunga kuti upenyu hwedu hwose tainge tichingogara kumamisha, but now tainge tava kunzi tikutoendawo kunogara muHarare, not just Harare, tichitonzi muri kuenda kunogara kumasebhabhu kuborodel. Atakafara zvisingaiti. Along the way mukoma tainge tichifara, takazoti tasvika akinsai kuti mazuva ekutanga tainge tichibatwa bo, but takazotanga kubatwa raf. This was after ivo vatete vedu ava vakambobuda zvichinzi vainge vachienda kuZambia, because kuZambia uko ndokune ng'anga yavo inovabatsira vatete vedu ava. Saka vakabva vazodzoka nayo ng'anga iyaiya. Zuva ravakadzoka nayo ng'anga iyi, then later on usiku ndopatikabva tazodanwa, because isu tainge tichigara kucottage, ivo nevana vavo nemurume wavo vainge vachigara kumain house. Tikabva tamutswa paya zvikanzi mukai mukai mukai, ndokubva tazobuda panze. Tikati tabuda panze paya ndokubva tazonogadzikwa, ndikangoti pakati nepakati pechivanze. Then ndokubva ng'anga iyaya yatanga kutaura zvimwe zvatainge tisingambonzwisisi, but iyo ichitaura nesu yaitiita sekunge inge ichitotaura nevanhu vakuru, yet we were very young, because panguva icho iyoyo ndainge ndichiri ne14 years. Then inini manje ndini ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichisimuka, nekuti ini ndainge ndichinzi ndini ndainge ndiine tsvimbo yedzinza. So at that time I did not understand kuti what did it even mean kana vanhu vachiti ndivo netsvimbo yedzinza. Saka ndakabva ndazonzi tsvimbo iyoyo yedzinza ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoigamuchidza kuna vatete vangu. Ndikabva ndati ko kana muchiti tsvimbo yedzinza ndinofanira kuti ndinge ndichikugamuchidzai, ndinokokugamuchidzai seiko chinhu chandisina kubata mumaoko. Saka vatete vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachindigamuchidza chimoti. Saka vakangonhongawo chimoti ndokubva vanditi tsvimbo yako iyi ndakupa mwana wehanzvadzi yangu, ndiyo katsvimbo yacho yemhuri iyi. Saka ndainge ndakabata chimoti chechiya. Then ndikabva ndazovagamuchidza chimuti chiya, ivo vakabva vatonzi vainge vatogamuchirawo tsvimbo iya yainge ichinzi ndiyo tsvimbo yacho yedzinza. Kubva ipapo mukoma ndikangoti ndopatakatanga kushungurudzwa tichibatwa very rough. Dzimwe nguva vatete vaiti kana vakabuda nemurume wavo vaizoti pakunodzoka paya vaitodzoka vaine mabhaketi anenge akalodwa nemvura. Then vaibva vazoti tainge tichifanira kuti tinge tichizogeza. Nguva dzavo idzo dzavainge vachida kuti tinge tichizogeza dzainge dziri always kuma 9 PM, ndopa taibva tazogeza. Ende vaiti kana tapedza kugeza paya hamufaniri kuti munge muchizvozvipokota. So taingoramba takamira apa kuchitonhora sei mukoma, ndohupenyu hwatainge tava kurarama ipapo tichiitiswa mhiko dzimwe dzekuti tainge tisingatombonzwisisi. Until one day pane imwe hanzvadzi yangu uyo akazondimutsa achiti ainge aona baba vedu. Then iye ainge achiti baba vainge vakauya kwaari vachimukumbira kuti vange vachiita naye bonde. Saka takabva tazomuka paya mushure mekunge tamuka tikabva tazama kuti tinge tichinamata, but even though tainge tichizama kuti tinge tichinamata, but tainge tichitsikirirwa navo vatete, because vaitiisira mishonga muchikafu chatainge tichizopiwa kuti tinge tichidya. So there was no hope at all. Mukoma, musi wandakazoona chipoko chababa vangu ndakangokaruka ndamuka ndikabva ndatoona baba vangu vainge vachitopinda mumba murumu matainge tirere muya. Saka pavakandiona vakabva vanyara ndokubva vabuda do vachitiza. The following morning vatete vakazoti vaenda kunocheka mashops avo, ini nevanengena vangu ndopa takabva tazotiza. So takabva tazotiza, the first bad luck that we did is takati tichitiza
ndokubva tazoenda kumba kwevamwe vamufundisi apa tainge tisingatozivi kutoti vamufundisi vaya ivo vainge vachitoshandidzana naivo vatete vedu saka takangoti tasvika kumba kwavamufundisi vaya veni ndokubva vazoti vainge vachida kutinamatira saka by the moment iyo yavakabuda ndakabva ndangonzwa hana yangu ichirova pavakabuda mba vachitisiya tigere mudining room mavo hameno chakangonditevera saka ndakabva ndazotevera ivo vainge vakamira zvavo panze but inini ndakati ndichingonopinda mukitchen ndainge ndavakwanisa kunzwa zvose izvo zvavainge vachitaura ende vainge vakatoisa vatete vangu paloudspeaker ndikabva ndatonzwa vatete vachitoti vainge vachida kuti ivo vamufundisi ava vange vachizotidzosa kumba kwavo then vamufundisi vainge vachazopiwa mari yakawanda ha shoko rakazondivhundutsa rainge riri shoko randakanzwa richitaurwa navatete vachiti vainge vatofunga kutoti vange vachitsvaka kana ari mabhinya like kahanzvadzi kangu kaya kaipota kachirota baba vedu vachida kuuya kuzoita bonde naye saka ivo vainge vava kuti iye iyoyu ndinoona sekunge mweya uri pa ari ndo unokwanisa kuzoita kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizokasika kubatwa saka ndikufanira kuti ndinge ndichitsvaka mabhinya anokwanisa kumupfuudza ndangodzokera mudining room ndokubva ndanotaura nemasiblings angu ndikavaudza zvose zvandainge ndanzwa ivo vamufundisi vachiudzana navatete so takabva tazoti tainge tichida kubuda zvedu panze kuita kuti tinge tichimbotamba bhora mukoma ndo patakabva tazongobuda gate tikabva tazotiza takangoti tichingonopinda mune chimwe chisango ndokubva tatoonawo motikari yavamufundisi ichingotenderera ichingotenderera ichititsvaga but tainge takawanda musango kubva ipapo takabva tazomboita mastreet kids then nekufambawo kwenguva ndopa takabva tazouyawo kunoku kusouth africa ndiyowo confession yangu iyi yandiinayo zvaizvezvi hanzvadzi yangu iye haasati atomboroorwa but ane makore 21 years ekuberekwa and each and every day ndinongogara ndichingonamata naye uye ndichimunamatira zvekare kuti dai mwari vakwanisawo kuzadzikisa zvishuviro zvemwoyo wake dai akwanisawo kuzoroorwa kuwanawo murume akatangawo mhuri yake vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section rekedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhika chitupa changu inini pandakasungwa ndainge ndiine makore 23 years ekuberekwa that was when they took me away and by the time apo pavakazodecida kuti it was time for them to let me go aiwa ndainge ndatova munhu uyo ainge atochinja and mukoma right now ha ndatokura ini ndatochembera but kuti ndinge ndichikanganwa jeri rinoti netsei kuti ndinge ndichiri kanganwa because ndakazoti ndabuda mujeri ndikabva ndatoona kutoti it seems as if the world had moved on without me and inini it's like I am still stuck mugore iroro ra1995 ndinongogara ndichingofunga about gore ra1995 ndichizamawo kuti maybe zvimwe kuda kana ndikanyanyisa kufunganya maybe it can make sense because upenyu hwangu ndakabirwa upenyu my life was stolen from me zvakaitika mukomana shandi zvekuti inuwo ndainge ndagara ndiri munhu ainge achiitawo zvechimbavha ndichibira vanhu but at that time ndainge ndava kuzviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana nazvo then pane umwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye iye ainge ari hure saka ainge akati kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichimuperekedza saka ainge asinganzwisise clienti yacho akanditi kana ndikangoona sekunge munhu wacho pane zvaanenge achida kundiita then iwewo unofanira kuti unge uchizouya so takabva tazoenda kuyaku ya mukoma ndakati tasvika kuya kuya ha handidi kunyepa because ndakabva ndazorovana neumwe mufesi saka mufesi uyu tainge tagara tiine grudge redu saka ipapo pandakarovana naye mufesi uyu then I continued minding my own business pandakabva ndazoona ndava kutosungwa nemapurisa ndikabva ndati ah ko iyi yava ipi ko ndaigozivei kuti mufesi uyauya uyo wandainge ndarovana naye mufesi uyu iye ainge asara achizogwa zvekare nemamwe mafesi mukuzonotiza ndokubva azopondewa ha mukomana shi mapurisa aya akabva anditi inini ndainge ndisina mhosva saka vainge vachida kuti vange vachienda neni kupolice station ndakabva ndatoenda kuya kuya ndakatofara because ndainge ndichizviziva kuti ndainge ndisitomborina kana mhosva hei mukomana shi mujeri muzere vanhu vasina kana mhosva as long as uchiri kurarama usambofa wakaita bege bege yekuti haufi
wakaenda kujeri, because unokwanisa kungoendera kujeri like kari kanyaya yakadiki diki, but at the end of the day wabva wazotoona kutoti upenyu hwako hunenge hwatoitwa turned upside down. Handizivewo kuti ivo vacho vanotonga nyaya idzi vanodzitonga sei, ende vanozonzwawo sei, kana kuri kunzi vakazonzwa nyaya yakaita seyangu, kuti kubva ipapo pandakasungwa ndichizobudawo mugore ra2017 ndichingopikira mhosva yandisina kana kumbogara ndakapara ini hangu mukoma, kana kuri kunzi ndikafa, ndoda kuti kubva kumapurisa acho akandisunga ndichavamukira ngozi, ndichatambudza vana vavo, kuzonosvika kune uyo judge wacho uyo akazondipa mutongo asina kunyatsokuona kuti munhu uyu zveshuwa ane mhosva here kana kuti haana mhosva. Naiyewo ndoda kuti pandichazofa vana vake vachashaya zororo. Mandakazoti tasvika kupolice station kuya kuya ndopandakabva ndazotoshamisika, ndava kutoona kutota kuinga kwani pano zvandainge ndava kutorohwa. Ende kana ukagara wanyatsokurohwa chaiko chaiko unobvuma nemhosva yaunenge usina kumbogara wakapara. Ndakarohwa kani throughout the night, handina kana kumbopiwa zororo. Ndaiti ndikarohwa ndikarohwa, then kune vamwe avo vaibva vazouya nemabhaketi anenge akazara mvura, vobva vazondidira mvura iyaiya kuitira kuti ndisazofenda, because pane pamwe pekuti vaiti kana vandirova ndaibva ndazonzwa mweya wangu wava kutanga kuenda. Ndobva ndati Mwari henyu makanaka, at least ndava kufa, zviri nani kuti ndinge ndichifa ndinge ndichingozorora. Ko varume ava why is it vari kundirova? Ko chavari kumbondirovera, vari kumbondirovera chii? Shuwa vangada kuti ndinge ndichibvuma kuti ndakauraya munhu, inini ndisina kuuraya munhu, but varume vaya vari vaviri vakandirova vachiita zvekuchinjana. Umwe wacho akazotoita zvekutogumisidzira aita zvekutopeta long sleeve yake kuitira kuti asazozara ropa, nekuti akati achindidira zvibhakera ndokubva azonditsemura muromo wangu. Ndakarohwa handidi kana kukunyeperai, kudzamara hangu ndazongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingobvuma mhosva, nekuti ipapo ndainge ndava kuzviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingosevhawo mweya wangu nenyama dzangu, because kana dziri senyama dzangu ndainge ndava kunzwa kuti zvino varume ava vainge vandirova kusvika pekupedzisira chaipo. Ende chaindirwadza ndechekuti ndaiti kana ndofenda vobva vandidira mvura kuita kuti ndinge ndichimuka. Saka sezvo nyaya iyi yainge ine mawitnesses akasiyana siyana, ende vazhinji vacho avo vakazowitnessa vamwe vacho ndivo vamwe vandainge ndakamakana navo, nekuti pamawitness acho painge paine vamwe vaviri vainge vari munin'ina weumwe mufesi uyo wandainge ndamborwa naye zvekare masikati. Saka iyi yainge iri nzira yavo yekuti vange vachingondishungurudza. Ndakarwadzwa mukoma, because panguva iyoyo vose vakabva vangoti zveshuwa ndini ndainge ndakauraya mufesi uyo wandainge ndamborwa naye, then ndokubva ndazomutaimira paainge ofamba achienda kumba kwavo. Ndikabva ndamubaya nebanga ndokubva ndamutorera wallet. Hey, I did not even understand kuti kochii kochiko chainge chava kuitika. Ende ndaiti kana ndikaramba vaibva vandivhundutsira vachiti vainge vachida kuti vange vachizondiuraya, but vakabva vati iwewe tichakuuraya very slow. Ende vakabva vazondipinza mune imwe room, vakati vandipinza murumu muya muya then vakabva vazoti hona. Ndikabva ndazotarisa, saka ndakati ndakatarisa kuceiling ndikabva ndazoona kuti ceiling yacho yainge yakaita ziconcrete block, zvekuti vaikwanisa kudzikisa ziconcrete block riyariya, zvekuti ndakagomisidzira ndisisina kana space ivo mushure mekunge vabuda mukarumu ikako. Ndokubva ndazobvuma ndikabva ndati ndini hangu ndakauraya, but ivo vakatozviona kutoti munhu uyu ainge ari innocent, because vakandibvunza kuti munhu uyu pacho pawakamuuraya wakamubaya papi. Saka ndakabva ndazovaudza kuti munhu uyu ndainge ndakamubaya only once mudumbu, but mukoma postmortem iyo yainge ichiti mufesi uyu iye ainge akabayiwa several times pachipfuva chake, and ainge asina kana kumbogara akabayiwa padumbu pake sezvandainge ndakataura. Sezvo ndainge ndisinawo uyo aikwanisa kuti ange achimira neni, musikana uya uya uyo wandainge ndiinaye sezvo iye ainge ari hure, munongoziva kuti hakuna kana anozomboda kuti ange achiuya kuzomira newe. Ndokutonyura uko kwandakatoita. I was a young
man in the wrong place at the wrong time, and that was all that they needed. Mukomana she trial date yakati yasvika ndokubva ndazoendeswa. Ndikangoti it was just a joke mukoma, because the lawyer racho randakapiwa, my public defender, amenewo kuti ainge akagarwa nemhepo here kana kuti he never even did anything. Zviya zvekuti unoona lawyer rako richinetsana ne lawyer rehurumende, no apana kana, there was nothing. Prosecutor uyauya ainge achitoita sekunge inini I was a violent criminal, umwe munhu uyo ainge aine uncontrollable temper, who was capable of murder. And they brought out my witness sezvo vainge vaine grudge neni, and vakabva vati zveshuwa zveshuwa, vakabva vatopika nemufi, vakabva vati zveshuwa vainge vakandiona uye ndini ndainge ndakabaya mufi. Mukomana achi ndakabva ndazoita sekunge ndainge nditori mhondi, mhuka chaiyo. Ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kujeri. Mukomana ashi pandakaenda kujeri ndo pandakabva ndazoona kuti kana ukagara waendeswa kujeri zvinenge zvangofanana nemunhu anenge aenda kugehena. Each and every day, handidi kukunyeperai, it was the survival of the fittest, violence chihutsinya. But ndakabva ndangozviudza kuti inini ndainge ndiri innocent, zvekuti ndinge ndichizonetsana nevanhu it was far much better kuti vanhu vange vachingonditi ndakapusa. Apo unenge uchiriwo nehope yekuti zvimwe kuda mangwana ndichazonzwawo zita rangu rava kudaidzwa. But mukoma, the days became weeks and months and years went by. Hama dzangu dzakatanga dzichauya until they all went away, they disappeared. Ndainge ndangovawo someone who had been forgotten, but ndaingoramba ndichingonamata. I never stopped hoping kuti nerimwe zuva zvichaita. Ndaingoramba ndichingofaila maappeal cases, appeal after appeal, ndichinyorera tsamba to anyone who would listen, trying to get someone kuti ange achingotarisawo case yangu, because inini ndakabvuma mhosva nekuda kweprolonged interrogation. Mukomana ashi, I was interrogated for 10 straight hours, no rest. Varume ivavo mukoma havana kana kumbondipa zororo for 10 hours, vainge vachingondi interrogata chete. Mukomana ashi, mugore ra2017 ndingangoti that was when everything changed. Pane umwe lawyer uyo akatongouyawo from an innocence project ndokubva azotarisa case yangu. Then she dug into the evidence, ndokubva azoona kuti there were some things that were not nice in my story and the lies that had been told. Uye zvekare mawitness aya zvishuwa akabva azoonekwa kuti mawitness awa ainge aine a motive against me. Fortunate enough mukoma, murume uyo ainge akauraya murume wacho wandainge ndichipomedzerwa kuti ndini ndainge ndakamuraya ainge ari mujeri at that time. So panewo mhosva dzake dzaakazokomita achishandisa the same weapon iro rainge rakashandiswa apo pakaurawa murume uyauya. Then zvikabva zvatongoonekwa kutoti that was the same weapon apa ainge ari mujeri. Mukomana ashi, I was accused and after 22 years ndo pandakabva ndazonzi ndainge ndisina mhosva. Ndakangobuda mujeri without anything mukoma, not knowing where to go to. Chingofungai kuti 22 years, kunyange pandakazodzokerawo kumaraini ekwedu ndakatosvika pamba patova padongo, sezvo inini ndainge ndiri ndega ini chete mwana mukomana. Right now ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichigona nepose pandinogona napo so that I can become normal, because ndiri munhu wayo kuti ndinongogara ndiine pain mumwoyo mangu uye zvekare ndinongogara ndiine hasha, because my life was stolen from me. But I am trying kuti ndinge ndichitsvaka my inner peace, to pray to God kuti Mwari henyu ndimi munoziva. I hopewo kuti nerimweni ramazuva varume ava vakandishungurudza vakandirwadzisa neuyo murume uyo akazondipa mutongo wainge wakaomarara kudaro, one day he is also going to regret. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi pari zvino ndiri kungokiyakiya ndiri muSouth Africa.